Welcome to another episode of Menyama Dolofia. This week we're discussing a very important issue. I don't know why did you feel like the need to bring my baby out of our league. There's nothing wrong with ambition, but it's not so nyanya baby. No, I'm not about my buku. When you got baby look semi dead shit. When you cafe man. I'm not sure cheat away. Can what you are supposed to do? Can what you are supposed to do? Eh? Because kungoyedzana umasimba pamuzi pamoti Satan wakashata ngrini wori wakasvagira zvosana basa rese unotoenda unoona bebe bro arati ko mtengere wakanatiswire because unozoona ice cream yandi kwanotoonerwa manje pavanenge vatango vanonyumwa kuti hauna mari ndipo vanofamba kudu apa one 50 bond yekudzokeresa kumba wakutofamba netsoka kudzokerwa dheri nenyaya yekuti wangotadza kugara zvako kumaraini kwako chinyenga mabhebhe pakona epamusika kuratidza kuti nhamo nemanga hazvisiyana unoti waenda unoona bhebhe paipa ubva wanaiwa zvekutota manhasi nyenyu kunaiwa zvinhu zvaya zvekuti zvinhu zvisina kana hunhu zvekuti dzorera kumashure semayouth apa ivedza unonga wakapfeka dzisi dzako watobatanidza hembe dzemuraini batanidza kukanzi chisi chako donha musara wakati hadada kushama kana andapenda isi yako because yakatengwa pabhero ngatisadaro ngatidadei nezvinhu zvatinazvo dadai nemabhebe emaraini menyu musanyepe akufadzana nezvinhu zvisipo mira chimbomira ndeperi Hamas Green Bank murwama withdrawals chichi amwira tantalo but mas mira ndakutotora pali unongoni text akuti both that nice size chindo ndakusota iripo isanaiti chichi nyaya fadza mabhebhi nezvinhu zvisipo ngatiragire kuningirira nyaya kunyepera vanhu ndechichi siyana nezvinhu zvakadaro ngatingodani mabhebhi emuraini medu tingoita zvinhu zvedu tega zvedu siyanai nezvinhu vana basa iko zvino pane mufanhari kutonetsika nezvisiwo kutoti otengera chii pavalentines apa ane dhora chete rimwe dhora achatobira vanhu padheni apa dhora iro ringachifanira kutengeswa usavi vanhu vakutodya sadza neshuga nenyaya yekuti woda kutengera musikana wako tedbay zvokutidzorera kumashure semayouth ndozvo zvakada kuti tinonoka kutora independence futi because mamwe magamba edu aida unonyenga mabhebhe ekuzambia nekunana malawi ngatizikamei ndozvega zvatinazvo zvekutaura for this week ngatisanganewo next week same place same time probably same hembe futi peace love madrofia icho